researching Seraman DJ Chanaman Celebrity. So on the meaning, the introduction more. That's 10 minutes shit. She needs to 10 minutes. If I need to like it, my follower or more subscriber, if YouTube, my some comments and so more follower my video. If you some comments, I know it's time to do this academy. So this week, this is the channel. Don't forget to like, follow, share, and like. On this one, more comments. Oh, yo, what's good? This is Diamond Platinums and chilling here with DJ Tanaman on Star FM. Holla at your boy. Hey, we're Tanaman! Roda kunisambura mwezi unotombonyura wani siku kochina toshiba asiona mabazuva chieza jojoya suva parino buda richishaina niwe shaina suva parino buda iwe richishaina niwe shaina kunyange kunerima uri mwenje usazodzima zuva parino buda iwe richishaina newe shaina zipa dzinoerera nemarara pasiposara nechecha newe ramba okuparara kuzvinounga zirise kuziva masango akukura nokupera kwazvose kuchabuda zuva parino buda iwe shaina newe shaina zuva parino buda iwe richishaina newe shaina yeah the and you know what I mean. Nakamuka program, Takamira Nene, Chikana Moms, son, and Akumusha. Man, I didn't wanna go as is I shoot. Cause I buy na sekuru vaida pasuru. So I pack video tapes. My CD. Shakandi waza motions kuna TV. PCI shato, Jason and my guessing. I see you. You know I can't live without it. She gonna mom's she salad chimbo is a fussy. So I bought my tablets and spring water. Cause I'm doing my team and Buddha and my tashka. Cause if I do some with Dumbo Munawaza, man you know who I am. Didn't musalala. So I grab all my things up to 11:30. Dika pin down the road, Nakanangam by. Didn't musalala. This is 2004. You're wearing a reckless alongside Terry, you know. The beautiful pretty girl, you know. Where you at, you know? Big part the first, but you know. Right. Finally been broken. Watch your stay, my girl. Can't hear you. All right, now. Even them mood swings. Hey mama, hey papa, they all know me. They know what I do, they appreciate me. Manatano, manatete, manondisiva. They guarantee mwana wa wache kuti. Asikupa muti uya, baka enda. Iko kaku England, na sarandega. Baka yata kutera, baka nidora. Iko kaku England, baka enda. Andichasiva chekupunganda pererwa. Iko kaku England, baka enda. Kamba ya taka nyora, wakaiwona. Chandi
Wapinda mumoze usina kupindura. Ndobaikana mumoyo. Ndobaikana mumoyo. Ndobaikana mumoyo. Ndobaikana mumoyo. Tumatakanya mbiwa wakaiwa. Usiweka pamwe njiwe wakatanga usiko na nyakenga vachikuita sembo yakazopiwa vano kazi yene ntini ndakatangwa kumachinda lavide usiko unoketa ndaitoita zvakufata ndakapeka ndechechinjira itiwa makenduno ndichiswera mchembere nchina matira chembere nekupiwa mari nemotikari yekereke sisura mure kumusoro reswera richipfuura kazokaudza mai vako kuti ndine mukosha pavagamuchira nhare ndadzosenda rohwa ndare zvokuti chero matsotsi kumbare hangafari chinda newe ore chinosapota timbare ugodza sekuru vako chavatengera mhamba kusvikira vaniudza kukutora mahara kupedzira vakundipa shuti yavo pamuchato usakundutyesasi handi mune makaki kukubata kwandikaita akuzi kwemaraki kaswakambosevenza kunobikirwa madzishe chikafu changu chaunondipa chinosikisa muno nemotikari. Every damn day, you know, gotta keep on it. I see I would do convince on the bones and the coupe. I wouldn't see why, baby. So my levels were get to no go back. My was there. Didn't know that Usandifuratire dame maidi kana nini twari wemera ndizitaure tefano chebratese kuita kwenguva kwezafadza iwe ndichiitira woruva aiwa isingaperi chinoshura ndakamara kuvhomadzwa nerunako rudo rwomupfunga singabate kana mwoyo waidei naiwe maidi ndizapata fuma
ndinofamba ndichiedza pakamburu mashoko munzeve ichibuda nenyimwe dai ndakaziva tungamiri kuva ndakapedza ndichiedza fadza iwe my day saka waidaiko kutambisa ngova uchindishandisa chisingaperi chinoshura saka waidaiko saka waidaiko kutambisa ngova uchindishandisa chisingaperi chinoshura saka waidaiko saka unodei nanita nekunyengerera each and every day bhutu yapera ndofambira iwe nechimbozvi bvunza kuti unondipei hapana kana chandinotadza hapana binzi dzawafraya dzawanda kunyengerera thengi kwakwana athink chingondipa kadiki kamukana ndombotsvaga mumwe ari nani anondipa maziriro ari nani cause baby unonetsa kunge uriwe nhaka ndikaramba ndine undoita munyama saka waidaiko kutambisa ngova uchindishandisa chisingaperi chinoshura saka waidaiko saka waidaiko kutambisa ngova uchindishandisa chisingaperi chinoshura namusi nemusi ndinogara nchikutsvaga cause now and then unogara wakadzima foni hapana zvizhinji explain why rudo rwedu rwapera zvakadai takanyura murudo for 2 years tikagibela tesa for 2 years ndanga ndatojaira for 2 years nhasi womuka uchiti zvatasei wada inini pane zvinonetsa unomira vobvunza inini apa vatadza zvanzi zvakati ino machondoexplaina cause baby wambo yange popolo eblue asi wakufamba ngakanamwa necrew kufona uchafona kutesta uchateksa kana matsodi pahuma wachandika zvatasei Don't